Dzinoshandiswa navanhu vakawanda. Vanoti aiwa ndiripo, I can give you my kombi. Ndokwanisa kukupai mari yekuwedzera kana pakazi paudiwa mombe, ndinotenga mombe. Pakazi paudiwa mbudzi, ndinokupai chii? Mbudzi. Saka uri kuti ukapa mbudzi yekunoshandiswa kuripa ngozi, whether uripo kana zvahupo, waripa ngozi. Whether uripo kana zvahupo, mari yako yakamirirani? Iwe. Contribution yako iwewe ndiyo presence yako. But you are saying you are willing to contribute in any way. And meaning kuti mumwoyo menyu mune munhu wamuri kunyara kana wamuri kutya kuti wakazozwa. But for your information, Victoria, maprista akawanda mazuva ano anoparidza nyaya chikristu netsika. Ende pese pari kuvigwa munhu mazuva ano nepedza munozwa mufundisi anoti wanhu waMwari wayo, pangu inini sevhisi yangu chechi ndadini ndapedza. Chiitai zvenyu zvechiwanhu chedu. Ndamira pamberi pedare ramakombidasi. Zvese taura nezvechokwadi. Tikanyimba chabatwa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Pamusoro ichangani zita rangu rinonzi Chauyawo Nyashimo. Ndakamirira nzvimbo yepaNyashimo. Tine mwana wemukoma wangu dango remupameri anzi Wayne Nyashimo. Wakapara mhosva akauraya munhu pamutare. Saka takazoenda kune munhu anga akaurayiwa kwacho kumusha kwake kuPlumtree. Tasvika kuPlumtree takasvika tikapinda mumusha tatina baba nevakoma vamwe tatinavo. Tapinda mumusha mavo wakatanga wamboita chivanhu chavo chavanoita uko kuPlumtree. Tapinda pakauya mumba mavo matakapinda mamune chiremba wawanga wanaye. Saka wakangoti isu mumusha medu tine zvemo nengodziko dzedu dziri muno, imi mune zvenyuwo zviri kumusha kwedu. Saka imi tiri kuti imi muendai munofambe, tichasara tifambawo tozoita sei tozoya tosangana. Saka tabva ukoko I think shoko rakasvika rakadzoka kumusha kune vamwe vangavasika ndo zvataurika kune kwatakapara mhosva. Saka zvakazoitikawo pane muzukuru wangu akashayika. Saka pandakaenda kurufu ndakazoenda ndikataurana nababa ndine mukoma nevamwe anatete tikavatsanangurira zvakaitika zvacho patakaenda kuPlumtree. So ana baba patakataura navo, ana baba vese vakaita sei vakabvumirana nazvo kuti aiwa ngatiite sei tinofanira kufamba. So tikatati ana baba vabvuma tikataenda patadzoka hedu kwataidzoka. I think pakapera kana isiri 2 weeks or so patazonzi ukazoya shoko tikanzi ana baba vari kuti vagara sana baba vari kuti sachairi hatisi kufamba. Saka isu nyaya yedu ndeyekuti tiri kubvuma mhosva kuti mwana wedu akupara mhosva pakapondwa munhu. Ava vari kuti tifambaiwo tisangane so that tigadzirise zvakaitika. Ndo pane nyaya yedu mama. Kana muti mimi muri kubvuma kuti zvishwa makadi makauraya makatoenda kumhuri yamakaurayira iyoyo mukazvipira, and it means you are quite sure kuti mwana wenyu ndiye akauraya. Saka inini kana makunzi endai mofana chikutaurwa apa kungotaura verification kuti ndai moverify kuti zveshuwa isusu zvatinazvo kuno nemi zvamuinazvo zvakafanana ine kuti muripe mukuziva kuti zveshuwa chatikuipa ndochi of which is correct. What is tinodze kungozi. Saka kuti tizive kuti iri kubuda iri papi kana kuti iri kubuda sei hatizvizivi. Saka chipo chiribatsira kuti endaiwo toendawo then tadzoka todi toti zveshuwa tese tadii
Saka dambudziko rana baba varipo navo arutaura vakamira navo apa mukuru wacho ndiani kunamara vakuru wacho ndiyo vatunda mira pamberi ramambo mutasi zvese nditakuda kuti chokwadi kana ndikada sabato memusha mwari ngatibatsirewo mudzukuru wakakana nomukomana Stanislas STANISLAUS mudzukuru wakakana nemumwe mukomana ndokusvika pakuuraya. Vasvika pakuurayana takabva tandoenda kumusha kuPlumtree kune mwana kumusha kwemwana wacho iyoyo tikataurirwa kuti tikabvuma kuti zvakaitika zvinotodii kwanzi imweni mufambayo ivo vachafambawo kumusha kwavo ikoko vachatotidaidza kuti chiuyai tiende kumusha kwacho totaurirana kuti pane muripo wobviswa muripo. Ndizvo zviripo. Saka zvomakazienda makafamba hatisati tafamba tati kutsvaga mari kuwana kuti vatope mari yekuyeyo. Zviro zvakazoshamisa ngezvekuti takazonga taakuyai kudai kwamutasi zvemwana izvi ngofunga tinezvi kwakuta oromose iye kumabva kwana kune kwamakaurayira kuPlumtree takabvako tibva ta 2 years ago. Make sense kana muchiti makabva ku2 years ago asi munoti munhu akafa yeye akuti andiuya zvakataura mambo akafariri ndati ndabvunza kuti munhu akafariri ukati yeye ako ndochiti makazi pamakaendako makazi chifamba irini pa2 years saka munoti akafamba munhu batsirai baba panafesi batsirai baba nyaya yakaitika muna 2023. Alright, ndini David Nyasvimbo. Ndikaitibatsire baba ndingava veitika pamagetsi. Baba batsira kuvhara mabhatani. It's okay, it's all right. Dari pamusoro idari nyaya yakaitika muna 2023 muna November 2023. Saka takatora nguva tichiedza kupushana newemhuri anga akamirira wandaigona kubata mamutaro. Tikazowirirana musi wa6 April 2024 ndopatakazokwanisa kuenda kuPlumtree kuti tinonyaradzana nekubatana maoko nekutsvaga way forward. Ndofunga ipapo ndopandingabatsira. So chakatsaurwa chacho chekuti kana utotsa kuti makaenda 6 April 2024 apo almost into April. Saka 10 months mundotsvaga mari ndizvo tichaura nechokwadi kuti ishu ndeyemari here kana kuti pane zvimwe zvisiri mari kuti kati imari handifunga baba nyaya yenyu yekuti hamufamba mhane gore musingafambi inyaya yemari chete here kana pane zvimwe zviri inyaya yemari. Inyaya yemari. Saka nhasi uno pakauya kuti pavana vese vakati mari iripo kunofamba. Wakati pariri ndofamba. Wakati mari iripo wanofamba unofamba.
Musabvumezo kwenu. Musazvimanikidzira. Because mukazvimanikidza mozotadza kuita zvitaurirana. Isu tichazotsvaga kuti kana makati mukuenda maenda here kwanzi mudii. Because zvatinoda isu ndechekuti mukatarisa ngozi haisi kuafekta ine. Vanhu vakatagirwa nengozi iyoyo 1. Saka zviri kwamuri kuda kuti vana utsinye here kana kuti kana paine zvokuswirira nazvo zviri nani kutaurira vana vazivi kuti vana ehe munhu akafa zvitsvo asi hatiswirira pakati pakati. Then nyaya yogadziriswa once and for all. Pano kuti muende mozofamba mambo ndiye akandimanikidza kuti ndiende asi ndakandisikana. Izvo zvati ndosanoti isusu imimi kana muri kuti muri ready kuenda handiti hapana chakashata. Kana iri ishu yemari handiti mari yemuntu ane zvayo yanga yambonzi mari. Tinongo ngatataurira kuti tobvisa mari. Asi chakati ka kubva kwamabhoplan tree chakati imimi sana baba newana mataurirwa kuti ndai mofana. Chakakutadzisai kuti mabhoplan tree mumbogare pasi muchironga chii because kaitsenge imuratidza kuti after plan tree hamuna kuti mazomugara pasi kuti muronge kuti taakudii. Makagara here after plan tree? Takagara kuti tabva kuplan tree takati takumbura mumusha kuti ndiro zvaitika. Pamakaronga makurukura makanzi mari yemuruda imari iyi iri kunetsa. Kunongotaura kuti apana makambotaura kuti imari. Saka mari yemamutsvaga yemunhu yakapakamira ndeipi? Mati imimi chakati musaende kofamba inyaya yemari. Ndochibvunza kuti mari yacho yamakakuita nokumubvisa mari yakati imari iyi mukati handinombotauра zvenyaya yemari. Ndochitika saka mari yemamutsvaga iri mamutsvaga ipi yamakamira? Tati kutsvaga mari yekuti tifambira. Mari iyi I think zvataurwa zvese pane zvakaitika ndizvozvo. Zvakaitika patakabva kuplan tree takataurana nababa tikati nababa hatifambei. I actually spoke to baba kuti hataenda tese kuplan tree tikati nyaya ndio iripo. Ivo vakati patakabva kuplan tree vakati ivo vafudzwa kumusha unotaura nevanin'ina vavo. Vanin'ina vavo vane vanin'ina vavo 4 and then panapa vanin'ina vavo 4. Saka vakati vachataura nevanin'ina vavo toita nearrangement yekuti tifambe. Then what happened is a week vadzoka kumusha vakazondifonera zvikanzi no Clemens isusu tagara pasi nevanin'ina vangu taona kuti zvokufamba zviri kucreata friction in the family. Vanhu vakutanga kunongedzana and so forth. Saka we've decided kuti kufamba imimi kana muchida yenyu, meaning myself and my brothers and my close family, famba yenyu, but isusu tinozokubatsirai pakudi kana pauda kuzokwamburipo. So the issue yemari, to answer, to actually expand the panel the issue yemari, what happened is pakaitika nyaya iyi family yese extended family takatanga kucontribute mari tikatanga kuichengeta kuna bauni vamwe bauni vedu mun'ina wana baba tikati bauni michinchi taibvesa muchengete mari but aichengeta mari tisina a figure tichiti isusu tichazonzwa kana tangodzi taakufamba mari yachibudiwa imari iyi kana yatingi tacontribute iri shoma then totsvaga toedera toisa imwe kuti ikwane. So the issue yemari to actually answer this question, it's not an issue. I see yakatadza kufamba. Nyaya yakatadza kufamba inyaya yekuti ana baba edu vangu vasingawirana. Among them from zvandakanzwa inenge zvokuti vamwe vakati isusu hatichafambi takuenda kuchechi.
tikati aiwa kana zvirizvo then vari kuda vacho even offer tikati saka vari kuda vacho vakufamba ngatifambe nevavo then tozodzoka todi toudza wese kana unenge wasina kuenda vacho watoudza kuti ndo zvataura. But then baba vakazondifonera nini I'm going back vakazondifonera vakati aiwa isusu tadecide kuti hatisi kuda zvekufamba saka because zvinoita some unnecessary issues which we don't want to deal with as a family. So ndo nyaya iri saka ndo zvakatadzisa kuti ifambe up to now tachingoita that tug of war yekuti tiwirirane kuti tigone kufamba. Right. Issue iripo ndeyekuti munodzira ne one issue. Andrew. Saka kana muchifamba munofambira one issue. But zvekuti vamwani zvinhu zvaenda zvimabhachi mavo zvavakusvika zvinosvika zvimwe zvabatwa. It's another issue. Because mubatsiri wamurikuenda hamusi kuenda kuti mubatsiri akuvhundurire zvinhu zviri muno. Aiwa. Muri kuenda kuti mubatsiri aite sei akusimudzirei nyakufa chete. Kusimudzirei nyakufa chete. Nyakufa wabva kutaurira zvarudini. Zvaruda chete dzimwe dzese haabati. Unless kana muri kuti mimi mune dzimwe nyaya dziri mumusha dzamuri kuziva dzakaburitsa mukoma 19 akabona kuti pamwe mune dzimwe nyaya dziri mumusha dzamuri kuziva saka muda kumateka advantage kuti patiri kuenda nevarume avo tobva takubatira imba. Yes. So it's also issue yedu kuti no, let's deal with one issue at a time. Do kuti varume havasi comfortable. Havasi comfortable. Why? Because umwe naumwe nebhachi rake. Saka umwe naumwe anofungira kuti ndikasvika pamwe kangu kandina ukiraki kaya kachavakazi ndo kakonzeresa kana kuti isusu issue yedu kuti kana taenda pamubatsiri munozohamba pambostandard ndobanduka issue yedu ana baba understand this thing. Issue yedu yamuri kuenda nayo pamubatsiri i1 chete. Hamusi kuvhunza zvimwe muri munodya nenyaya yemufi chete. Chamuri kuda iconfirmation Andrew, because apa chokwadi munacho kare muruziva kuti makauraya kuti makauraya murudini muri kuzviziva asi chama kuda mhauda kuti mufi yakupei direction yekuti pamuri kuenda kuplan tree Andrew, ndichada chakati nechakati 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 vari kuplan tree vachifambawo vachataurwa futi the same thing nemufi iyeye kuti ayo inini chandoda ndoda chii chakati nechakati nechakati zvobva zvadii zvobva zvafanana mazwa kuti chinhu chamuri kusenzera mese chinhu chii one ndonyaya chete iyi yefear of the unknown ifear of the unknown ndo yakuita sei yakukwadza ngozwana baba maukwai pamwe mwana wakurongerai aiwa for now you are safe vana baba pari kuenda kutaura nyaya yechi yemufi chete asi if the need arises kuti mabhachi mubvise yaimwe futi chii stage asi for now vana baba play your part as fathers sekuenda kwamakaenda kupi kupa muti chipedzisa kanyaya saka kana makuti hamuchadi kufamba asi makamboenda kupula muti so it means kutura muti makaenda ndajurese hamuna kuenda nemwoyo wenyu wese pamakaenda kupula muti makaita zvokuti todini chekuita hapana ngatingoende since kupula muti yanga isiri nganga ende you surprised kuona muine nganga mukicheni vamafunga kuti nganga iri mukicheni ndoichatifunga ndosaka musadudzoka kupula muti amuna surprised kuzvama kuti ngatidzoke futi kupula muti wamwashati makumbo rangu rarwadza kana kuti mai haasuka zvakanaka aiwa itai chinhu chite sechi zvazvisina kunaka here kuti mufambe pamwe ndikutarisa kuti imimi zvamuchaudza muri kuno zvinonofanana here nezvamuchaudza kuda waiwo kufamba mese imimi mhosva yenyu makafumagara rei kuda kuti mufi ataure zvaari kuda uripo handonyaya muri kuda zvaimbotaurwa kamuri pamwe pamusoro chingati patakaenda I think wakanatsa tsanangura zvakajeka
wakati reason yakati isi tine zviri musha mekereka tifambe pedu tega handiti bozo wakati wada kufamba pawo wega wakati nekuti mune zvenyu enda munofamba penyu mega but patichazosangana handiti afambawo iwo afambawo patichazosangana kuplamshi vanoti vanomutsa mufi wavo handiti havasi vanotaura zvavanoda vanomutsa mufi wavo mufi akamuka ndeachataura kuti zvakamira sei kuti ari kuda chii pamwe pacho anogona kutaura kuti hapana chaari kuda so aiwa iwo vakati kwenyu because munhu akataura hatisizvo isati akangogarawo mumbomo n'anga endo yakati kwenyu imimi mune zvekumusha kwenyu zvakonzeresa kuti mwana wenyu apare mhosva iyi handiti but wedowo mwana musha munomu mune ngozi dzirimo because prior mwana wayo afa mukoma wake akaurayiwa the same way gore ranga rapfuura saka vakaita gore saka ivo vari kuti isi tiri kuziva situation yedu yatinayo handiti but imimo mune problem mune ngozi dzenyu dzamunadzo saka endai mumboruka sezvenyu but pamunouya tinosangana pavakataura kudaro tese takagutsikana kuti zvavari kutaura ka vada kuti tese vana vavanu vanofamba nyaya dzedziguta root cause yakati rikomana ndopane nyaya chii isi ndo zvataura uchizivawo because ana baba patakataura navo vakatanga vabvuma because ndakataura navo vari vese vakabvuma vakati tinoita se tinofamba hapana ishu yemari yakataura handiti but ndazobva ndaenda ndakazobva mukoma kuti aiwa ana baba wafona vakati tata tiri kufamba but ana baba vachadi kufamba but isi sevana navo takuchiti aiwa kana pane chikonzero chiro chakaita kuti mwana aiteka ngachibude pachena mhosva tinayo hatiswiramba but chikonzero ichi chikasagadziriswa kozvikaitika futi ticharamba tiri vanhu vari kungoita basa rekufamba tinei saka chatonga toda kuziva ndechekuti kana ana baba vachiti havasida kufamba ishu nemari ishu haisi mari kana tatenderana kuti ngatifambe ngatirege kutowestirana hedu nguva tonga takukumbira mambo because isisuka hatizivi kwekuita se kwekuenda moti padirection kuti enda yapo totobva tatongotanga kutongoenda tizivi kuti zvakamira sei vana baba muripoka ngatisatenderereka ukazvinotsvaga vanhu vasipo panapa muripo michititaurira kuti chikonzero chamusiri kudira kufamba vana varoti ngatifambe ndikoramba chitaurirai kaimimi vana vacho kuti chii chinhu chamusiri kudira kufamba one by one nese muripo titaurirai muripo vacho arikuda kufamba kuti ndikuda asi uda kuti pachikonzero awewe mari ndekunyepoka hapana nyaya yemari mari yako muda ini nechitendero changu ndakatamika kuti handiendi kunaka asi kana vatari pasiro ndinovapawo asi ini handiendi kunaka zvaindi kubatsiri vanhu vakawanda ndopatinorasika munozwa musanyepere mwari muri unotongwa namwari nenyaya yekunyepera mwari crying louder than the bereaved kuchema kudarika wafirwa ndozvamuti mwari ndiye ane mwana akafira pamuchinjikwa kutiponesa chii tese kufira zvivi zvedu tese asi mwari haachemi muchemberi wamweyo maakuchema kudarika mwari wacho murundu n'anga nesvikiro zvinhu zviri zvakasiyana muruzvakubatsira svikiro haripi mushonga chinopa mushonga in'anga svikiro harirombesi chinorombesa chii kwamuri kuzi endai hamuti kuzi endai kun'anga ba muri kuzi endai kusvikiro rikubatsirei kusumudza munhu uyu
mubva mataura iro richitaura nemunhu, because svikiro nemufi, communication yeThe Departed nesvikiro iripo iri open. Saka svikiro rinenge richitaura on your behalf. Vanhu avauya shamwari yure guru wangu ona zvazodai tiri kudini nenyaya yako, tiri kuzoti takakanganisa takadai iwe todini wachitoita conversation imi makadini mabva ipapo hapana chekwanyora, hapana amwa mushonga, hapana mangoudzwa chete what you are supposed to chete. Saka ipapo munotaura kuti chakubvisai bhachi reubvui chii? Hamuna chinhu zvomaita pangu, hamuna kubvunzwa fodya, hamuna kuita sei? Chenyu kungodzwa kudai, uri kubvunzwa kadii? Wakagara. Chatiri kudai isusu vana baba kuti chii? Nzeve dzenyu dzidini? Dziiswe kuti zvataurwa apa ndizvo here, ndizvo here izvo. Okay, saka zvakadai. Zvatopera. Hapana chekwanyora. Hapana adini, hapana. Mukona. Izvi zvekuti chitendero wakawanda uri munhu unoziva kupisisai kudenga. Mark my words. Wakawanda wenyu muri kunosvira chinhu wani chekunyepera Mwari. Ndiro dambudzo renyu. Wakawanda muri munomu ndiwo katsvire kamuri kuita. Munopfeka mabhachi ekunyepera Mwari, munogwadama nemabvi ekunyepera Mwari, munoshamatata nendimi dzisingaexisti muchinyeperani Mwari, munoregera kubatsira vanhu vanozina naMwari. Batsirai muchinyepera kuti mwana wangu hazvo. Mwari pese paroda kubatsirwa anoita sei? Batsira. Nyangwe Bhaibheri rinotaura wani, there are more blessings in giving than receiving. But imi muda kukomborerwa nekuita sei? Nekutambira. Makataurwa nemashoko nevana ezviri kunetsa kwamuri zvatokwana. It's okay, ndini baba, okay, ndazwa asandenda. Wapa here akatora? Watora mashoko asi wadzorera here kuti mashoko abatsire vana? Hauna. Asi woenda kuti musoe sondo muzita raBaba neMukoro neMweya Mutsvene. Amen. Wodzoka kumba satisfied kuti I'm a Christian. No. Mukaerenga Bhaibheri kwarinotangira, endai kuOld Testament. Kune maprofita aiko ana Elisha, kuna ana Elijah. Asi munoziva here kuti shavi raElisha kuti ribude chii chaifanira kutanga chaitwa? Paifanira kutanga paridzwa hosho nengoma kuti shavi radini raElisha ribude. Shavi riri recognized nani? naMwari. Munhu ane kazita kake kechirungu ainzi a minstrel. Ndiye munhu anga ane basa iroro kuti Elisha wagara kuti shavi ribude. Keche ngoma. Asi mimi nhasi munomira pamberi pangu kuita muri dzingoma. Saka Bhaibheri ramuri kuerenga nderipi? Bhaibheri ramuri kuerenga imimi nderipi? Musachuze zvamunoda muBhaibheri, mosiya zvinoda Mwari. Torai muBhaibheri zvinoda ani? Mwari. Ndiko kuti murarame. Mune rufu imimi, maoko enyu ese akasvipa, maoko enyu ese akatsuka, wandopenya tsvimbo. Wedza ndiwo wakabaya nebangara, ndiwo wakachaya netsvimbo kana kuti, asi maoko enyu ese mhuri adi asvipa. Zviri kunzi chichenesa ichi maoko enyu kuti vana venyu vararame zvakanaka. Moti inini chitendero changu achibvuma. Vana ava vari kuuya kwamuri havasi vana vaMwari. Saka chitendero chenyu chisingadi kusevha vana vaMwari ndechipi? Ngatisahwandi nechi? Mwari wekuAnglican ndiye Mwari wekuMethodist, ndiye Mwari wekwaMwasha, ndiye Mwari wekwaJohani Maranga,
ndiye Mwari wekumasoro. Murunzwa? Dai kuchechi yaizi chechi haichindi chinhu chiri chisingachindi. Mudai musisava nemapostori avo kujaivha mai. Chakakura chizi mapostori avo TV. Haanzwi radio. Asi izvozvi mupostori asina radio kana TV mumba wake ndiani? Mupostori asingaoni bhora ndiani? Ngatisanyepere kuziva zvatisingadii, zvatisingazivi. Nyaya iri apa iri very simple. Hakuna munhu akunopiwa mushonga, hakuna munhu akucheka wanyora, hakuna munhu kungozi tauya semhuri. Togetherness. Komugara kudai, konotaurwa zvo kudai, buda shamwari watii, mova mataurwa kumwe, then yakaita zvatopera. Ko kutya chatikwatara une Catholic. But only for now, don't think about Catholic wako. No. Catholic wako chimbozitera kana nguva yako yekuti Catholic wako adzikiswe yapana. Ichaita sei? Ichakwana. But not now. Izvo zvitikudhira nehwanji izvo. Yemukomana yopera. Mukaona munhu uyo anzi andiyo. Patinoshedza pana bhaza. Chiremba uya kusanjira nawo. Kusanjira hachiri munhu. Mune munhu amakazobata pana pakambochekwa nyora ndikusanjira. Aripo here? Kana kubhimiswa po here? Uripo here? Kana kupiwa mushonga wekuisa muhomwe uripo here? Hapana, why? Izvi haisi nganga. Ndipo tati baba kuti baba muzwisise kuti difference between nganga nesvikiro. Zvinhu zviviri zvakasiyana. Chitendero chenyu hatisi kuti mudai muchitendero. Ayo, asi ndiri kuti pamunenge muchitenda kuna Mwari, itai muchiverenga kuti magwaro ani aMwari muchiazwisisa. Alright, izvo makaenda kuPlamuti mukasvika mumba muine n'anga. Makasvika muine n'anga kuPlamuti. Makapinda here mese mumba masvika kuti makabuda. Tati asi mumba makapinda here mese. Yakaita sei? Magara mumota. Iyo ng'anga. Pane akabuda here. Kusvika yapedza kuti zvakaitaura ndizvo. Ko kana chitendero chenyu chisingabvumi sei musina kubuda? Because maifana kuti kai ngakaimona chitendero hachibvumi. Andizvo. Isusu tiri panze iri pawindo. Tindozwawo zvomukuita tai takamirira tiri panze tiri. Asi makazwa kusvika zvipere makagara. Ndo pakabva fiye yenyu ipapo. Yekuti kataurika kuti munhu tokaswa kubatwa nezvimwe zvatisikuda kubatwa. Of which is not right. Zvinhu zviri simple baba. Hapana munhu akupiwa mushonga. Hapana munhu. Murongopiwa guidance. Kuti nyaya yenyu chiita izvo kachita izvo. Saka muri izvo zvinhu zviraiti now. Because ndinoshamisa nawo zvakawanda. Vanoti aiwa ndiripo, I can give you my kombi. Ndokasa kupai mari yekuwedzera kana pakazwa kudiwa mombe, ndinotenga mombe. Pakazwa kudiwa mbudzi, ndinokupai chii? Mbudzi. Saka uri kuti ukapa mbudzi yekunoshandiswa kuripa ngozi, whether uripo kana zvahupo, waripa ngozi. Whether uripo kana zvahupo, mari yako yakamirirani? Iwe. Contribution yako iyoyo ndiyo presence yako. But you are saying you are willing to contribute in any way. And meaning kuti mumwoyo menyu mune munhu wamuri kunyara kana wamuri kutya kuti wakazozwa. But for your information, Victoria, maprista akawanda mazuva ano anoparidza nyaya chikristu netsika. Ende pese pari kuvigwa munhu mazuva ano nepera munozwa mufundisi anoti wanhu waMwari wayo pangu inini
service yangu chechi ndadini ndapedza. Chiitai zvenyu zvichiwanje. What does that mean? Simple. Taurai mambo yako. Sangamire. Mafa definition. Matsanangu. Yapinda musoro. Kana kuona Mwari wari muno mudaro wazvikanda kuita subdictionary. Svikiro neng'anga zvakasiyana. Saka wari kuti tiri kuenda kung'anga. Hauri kuenda kusvikiro. Kana riri svikiro prepare. Isvikiro wozina kuda kurapwa. Kana ari masana kura. Wozina ngaino kuita kushopera zvokuramba. Masana. Saka ikuda kuenda kung'anga kuda kurapwa. All right, fight bagara ipasa. Ndio baba. Inini ndi muningina ho. Motero masoro mangu. Imi mama ukuza kuti chikonzero chokire kuita ngechi. Right. James Yamshi. So gara sai James Yamshi. Mkomo uko. Ndi mkomo uko. Uyo ngotera masoro mangu. Awa vanhu vakuda mudheka. Isu hatinongotedura kuenda kung'anga. Takati hatifambi. Ende tingodaira kuti takakomborerwa ngokuti vari kupura mutiri wakanga wakasununguka wakati uyai. Nyakufa uyu uchataura kuti ndiye here wakandiuraya uyu kana kuti ndomwe semungutse panhu pakanhu pakawanda wangu. Zvino kuchizouya kuna wakundotsvedza tsvedza. Isu kudefamba ngokuti takuti takuna mari. Nyakuuraya yamboripizo. Ati Akauraya wacho zvaro. Ndati nyakuuraya aripi? Wakauraya wacho. Wakauraya wacho. Ndai baba wacho. Baba ndiye baba nemwana wakauraya. Baba wenyu. Wenyu uri? Baba wenyu kwa nyambo chaos. Wenyu wakatiza apakaita nyaya iyi. Saka kwari kwacho ini handikuzivi. Wakaendepi upenyu here kana handi upenyu here ini handikuzivi. Saka ndio mamira akaita nyaya iyi. It's okay because ndanda worried kuti yes kana wenyu wacho atori kumunze here kana kuti ari papi because ndamuka kuti wenyu wacho rabo. Saka kana yakadaro it's okay. Saka ndoti baba utanga wati it's okay. Baba wetu wati imiri it's okay. Baba wetu three it's alright. Ini ndimutogara pasira. Ndinoda kuzwa kuti ndonzi Michael Nyakisa amapuraiza sound zokupedzisira. Ini chinondinetsa ndezvekuti tinogona kufamba kana mukoma wayo angati handigoni kufamba asi anga asingamisiba kuti tirege kufamba taingofamba tiri watatu hatiri 4. Uyezve tida kunyatsonzwisisa kuti mwana uri kunzi wakabatwa mwana uyu paakaponda munhu abhandiswa kujeri apo kuremind. Asi kuzobva kuremind apa hatinozoziva kuti zvakafamba sei. Asi iye zvino tunzwa kunzi ari kunze sei akambosvikirwa. Ayo zvinoitika mutemi wangu kana akaenda kukoti anokwanisa kungapiwa bail. Saka apiwa bail wobva atiza ari kunze. Saka izvozvi zvaringa inzi akaskipa chii akaskipa bail. Saka watone mhosva kutone warrant of arrest yake kuti paanongoonekwa kutovharirwa because haana kumita maconditions eshe ebail. Because bail ino unopiwa maconditions ekunzi takubudisa bhadhara mari yakati as surety and wabhadhara mari ungati work of court as surety and ovhanzi unofanira kuuya kunzvimbo yemapurisa uchiripota kuti uripo musi weWednesday wega wega neThursday yega yega neFriday yega yega nenguva dzakati. Saka iwe unongoenda kukamba yemapurisa ikoko kwaunenge wataura kuti uripota wosvika uchitaura kuti chii ndiripo ovhauma ndiripo ovhauma uchimirira kuti nyaya yako izopinde kupi kukoti kuti uzopiwe judgment. Saka munhu akabudiswa ipo pabhadharirwa bail ndo pane nyaya dzevanhu vakawanda because munhu anobva adini obva atiza obva atobuda munyika kuenda kuSouth Africa kuenda asi kana atodaro chete atobva atosvika pawanted persons list nekuti akutotsvaga nemapurisa kuti paanongobatwa pese
hapana negotiation, ungobatwa nekuisa simbi dzemumakomo dzemumaoko obva topinga mukati, atoone another charge pamedha yake, atoone imwe charge futi pamusoro. Saka ini ndikuti his whereabouts handiti harisi dambudziko. Dambudziko redu izvi right now nderekuti uyu nyangwe tisakamuona kana kuti tamuona, toda kugadzisa dambudziko riri pai rakrietera muchiita. Imi pane chamusina kutaura. Hamuna kuti paposition yenyu kuti mukazibuda yapo kudini nekuti Zokurai zvakaramba. muri kufamba mabuda here Kaizvo. Pamusoro ichangano starangu David Nyasi. Ndinodaira kuti pfumo yamashandisa yekusha pakati pechere kungaoneka katurikwa. Pakati pedu pane vari kusha kufamba. Nokuti takazonzwa vana vakuti vana baba vakaramba kufamba. Zvatisina kubvunzwa. Ini pache zvangu handizivi kuti ndakaramba kufamba. Saka munhu wani akangofunga kuti nganditaure kuti hafu vana. Saka munhu wani unotonga mhuri yese. Iyi nyaya yapera. So imutaure baba. Ndiri kuda ndaurikutumwa nebataura kuti baba mukoma wedu ndiye wababa wedu sisi. Zvisemo zvatinenge tinazvo tinoenda kunani. Baba ndiye wababa. Baba wedu hapasisina. Baba tirikutambudzika nezvakati. Zvino akanzwa baba haafambiba. Inini kangoda ari kuda chikonzero chokuti ari kuda ngechii. Tatoindana baba. Baba wati kusvikira kwatukuenda tukuenda. Andizvere baba. Baba wati ndatorwe definition. Saka mimi don't worry. Takuchiti isusu wakoma kuti batsire kuzviti fast. Kana kuti konfirm yangu ngona. Ngoma na achisvika. Mwa matongobuda mwenda pasera. Mwa matobatsira. Okay, Mabonda, ndaida kuemphasize also on one point. Ne problem ne mhuri yemufi. Vari kuti iyo kutiza kwaita mwana wedu is a problem to them because vari kuti iwo kuti vanyatso kuona kuti sisi we are remorseful. Vaida kuona kuti vaida kunzwawo kuti munhu achakapara musha. So that one is also an issue kuti iwo vakuti blame kuti imimi wenyu ari panzi. Saka how then do we actually talk to each other? So there has been a delay because of that issue. I don't know what isusu mambo weiko kunzera kwanga debate. Ndiani mambo? Debate. Tsvakai zara kana debate or talk to beat. Okay. And so that iko I control one ruko. Because obviously issue matebas. Issue matebas. My emotion. Yes, my emotion. Saka but nini amekuti imi makatokwanisa kusvika pamba kwagamushira yes. So it means kuti dambudziko rekusvika kwa hamuna chi hamuna dambudziko. Izini chataura namambo ikoko ndichagire kuti mambo ikoko ndiani ndobva ndataura takubatsire kuti paite chi pasaite tuna ishu dzisina basa. Inini sababa yemwana ndine shuku yakakura maningi yekuda kuziva chikonzero chakazoita kuti mwana wangu asvike aponde mumwe mwana we1 kusvika pakufa. Ndichipapo inini personal I don't like that statement. Inini personal statement yenyu handidi handifariri. Why? It's because indirectly you are saying something. Indirectly mukuti mwana wenyu pane akakonzeresa kuti mwana wenyu azouraya. Saka izvozvo hazvina kunaka because maakutonongedza mune munhu wemakutonongedza kana kuti maatone suspect already, which is wrong.
imimi semuridzi wemwana akauraya chii handiti chachakanaka kuti imimi just watch handiti muona maevhenzi achita sei achiita musatsvage zvakawanda because the truth will come out. Chokwadi chinodii? Because pasviko richasumudza mwana richitaura anotaura zvese. Kana kubvunza mubvunzo unomubvunza zvese zvinobuda. Yes. Kana vanhu tiri kutsvaka konzero handifungi kuti tinofanira kunga takatemerwa kuti chikonzero chenyu munofanira muchitsvaka makamirira apa asi uku musasvikepo murikuzviona. Ini ndiripo kana panyaya yekuti svikirwe rega ndiro richatipangidzira kana kuchitsanangurira nyaya iyi. Handioni chakaipa inini mukutsvaka kuti kana chiremba kana aripo aonana pabangoisa handine weni vanhu vanofungira chakaipa no other zvakafanana ende iwo ndofunga kuti vanofunga kuti ndo zvakafanana but ndiri kufunga kuti panyaya yekumajeneraliza kuti inini ndoda ichi asi ichi handii. Do not understand something. All these people are coming together to assist you. But amutanga musuku appreciate kuti vanhu wese wana baba neevanhu wese vari kuuya kubatsira imi because imi ndimi nemwana akaita sei akafara. Saka vanhu wese ava you should be happy kuti hama dzangu dziri willing kuita sei kundibatsira kuti tigadzire chinhu. But don't take advantage of this thing kuti musolve mapersonal issue. No, ndozvandokuramba izvo. Ndosaka ndati guys tikudhira nehone issue. When I'm saying tikudhira nehone issue, I'm not saying kuti hapata issue. Dude, as long as chakanangana nehone issue, that thing will be said. Because kana iri root cause analysis iri kuitwa. Iri root cause analysis iri kuitwa nosvikiro. Handiti kuti chinhu chakatangira chasvika papi apa ndipo chakatangira. Asi nyaya yatadhira ndichi handiti solution iri kupiwa kuti panyaya ichi chandiri kuramba ndechekuti muswiri uyu auya handiti svikiro rauya rapo ise ndikubvunza kuti tisumudzire ichi svikiro mutonga kuti gare gore rakati mambo Stanislas wakasomborasa madota paseri pekicheni yamai totiziwo svikiro zvairewei akamuna kuti hazvisinei nenyaya yamafamira. Tiri nyaya yamafamira ndekuti mwana wakashaisha chii maoko. Tikuziva kuti kushaisha kwakaita mwana maoko tabvumirana kuti mwana akashaisha chii maoko. Asi dotiziwo kuti kwakushaisha kwekudhakwa here kwakushaisha kwechi kana panewo zvimwe zviri kuseri kwechi kwetekuteko. Muhamataurwa nyaya dii ndonyaya kuti saka inu yamhepi kuti nyaya yaita sei ndopatasvika taakumirira anzani konfirmai mira yanyu panze mujera mukonfirmai yes chikonfirmai mukomana wakutouya mira yanyu muri panze